Munovamhoresawo ikoko. Eh. Munongonobhaiza bhaiza ka uchingotiwo kanzi namama chakati chakati uchingobhaiza. Saka baba vatoita basa vadika kumba kurubikwa janga. Kurubikwa janga? Ah. Bika janga. Ko yaka. Varobika janga. Apo wakatenga kakanaka. Kari bhowa. Kari bhowa. Ah, ndokangoti ndakada kuita musikanzwa ndokuti ndowe. Eh. Iwe uri kuita sei? Iwe. Iwe uri kuita sei kwe? Ndaita sei? Aiwa uri kuita sei? Pachiko. Pachichei? Inyaya yeiko nhaiwe mai Jilimba? Nguva nenguva une uchingova neviolence. Inyaya yei? Inzwa kamai Alan. Eh. Inini handidi hangu kunetsana newe. Kuti kunetsana neni ndatesa handini ndiri kuzvipfurira ndiri kuzvifambira ndiri kuzviendera. Uri kuzvipfurira pai ndonzira yega inei. Izvo. Saka Eh. unofanira kupfura nepi? Ndonzira yega yaunofanirwa kupfuura. Saka imi ndimi mava namapepa eparliament here kana kuti municipality yekuti kwai imi munofanira kufambira kupi? Iwewe kai. Eh. Inini hangu zvekutaudzana newe ina. Inhau yei? Inhau yei hausi kuiziva. Inhau yei? Iwe hauizive. Ko mukwasha? Muri sei? Aita sei? Aita sei? Aita sei? Munoziva kuti nyaya dzenyu tiri kudziziva here imi? Dzekuita sei? Ah, imi tidzikamire apa. Ndaita sei? Mutidzikamire ndinozviudza dunhu rose izvo zvinokwira zvokwira zvatitekeshe. Zvokwira zvatitekeshe. Mwana uripi? Mwana womwana musikana uripi? Izvozvi makamira kudai makaita zero centimeters apati nomukwasha. Chii chakadaro chinonyadzisa ichocho? Isu takatoryirwa varume napasi tiri kudzikama imi hamukwanisi. Tora mwana mwana mukwasha kutora mukwasha naye. Inzwaka iwewe zvimwe zvinhu zvaunenge wangotaura hazvisi necessary. Eh. Indi handichingoti chete mafambiro auri kuita ka hazoita inini ndiye mukwasha akanditarisa iwowo achikutarisa. Kudi akakutarisa achinditarisa chii? Isai namba mukwasha. Satira titori panguva yakaoma. Ai namba yechi? Aiwa ikona ikubata kafoni yangu. Ndati mukwasha ngaisire inini namba. Inini ndiri pakutsvaka. Inini ndiri pakutsvaka. Isa namba mukwasha. Isa namba mukwasha. Pindai mugedhe mai Jilimba. Ndodaidzira here? Zvamunanaona mai Ji. Fambai mai Jilimba. Mai Jilimba vano. Pindai mugedhe. Eh, ndinozokubata, ndinozokufonera. Siyana namai Jilimba. Ah, bo. Ehe, isusu hatina, tiri mafree zone. Pinda motikari mako drive ndokubata. Alright. Bata usarega kundibata siyana nekambuyaka. Alright. Ah, kamunhu kekupi kasina kurayirwa. Iripo, ah. Utotora zvedu isu mafresh fresh. Toonana.